Ndiri kurwadziwa hama dzangu. Video inoi ndaiita nemwoyo wakadzimbikana. Kufunga kuti mai kusvika pakuuraya mwana wavo chokwadi. Ende kufunga kuti Rogers haasisiko kana mwoyo wangu hausati watombozvigamuchira. Asi ndangoita video inoi ndichiti kuda ndingakwanisa kubatsira vamwe vanhu. Uri kuona kana uri mukomana kana kuti musikana akarerwa namai chete. Paunenge wakura paipai wakubvunza kuti mai ndiri kumbiro kuziya baba vangu, ndiudzei kuna baba vangu. Ukaona mai vako zviri kuvaremera kuti vakuudze kuti baba vako ndinhingi, uchigara uchivabvunza asi uchinyatsoona kuti vari kuremerwa, havasi kukwanisa kukunongedzera kuti baba vako ndeava, ndapota zviri nani usiyane nazvo. Ukangoona zviri kuvaremera zviri nani upfuurire hako neupenyu hwako, votongogara wasiyana nazvo. Pane mamwe masituation ekuti mai vanosvika pakuona zviri nani kuti vauraye iwewe kana kuti vauraye mwana wavo, pane kuti vatakure humiliation kana kuti ruzvidzo runobva pakutaura kuti baba vako ndinhingi. Zvandiri kutaura izvi zvakatoitika, saka ndiri kukudzai zvinhu zvinoitika kuti mai vanosarudza kuti mwana wavo zviri nani kuti afe, nyaya yacho irove, pane kuti vazoshorwa kana kuti vataure mashoko ekuti ndakamitiswa nanhingi. Nekuti chaitika panyaya yaRogers ndechekuti makuwa taingogara tichimanzwa kuti mai vacho vairara nabamunini, vaigara vachioneka vachihwandirwa netwana kwamushunje, tichigara tichivaona everyday. Sorry, handisi kufanira kutaura mazita panapa, asi I hope matonzwisa nyaya yacho kuti munharaunda pane nguva yekuti shoko munenge muchitogara muchitorinzwa kuti uyu mai mwana wehama akashereketa nehama. Rogers wacho handizivi kuti aizviziva here iye wacho, asi munharaunda vanhu vechikuru vese vaizviziva. Sakanga kuti akadhakwa aitanga kunetsa, mai ndinoda kuziva kuna baba vangu, mai ndinoda kuziva kuna baba vangu. Last time ndakatota kutomudzura, kutoita kumudhonza chaiko chaiko, kumubvisa pamba, achiti mai ndikadzoka muchandiudza kuti baba vangu ndiani, ende pandiri kudzoka muchandiona. Ndo zvaaigara achiti, aigara achisapira. Nditomuudza kuti wadii wangosiyana nazvo, chongoenderera mberi neupenyu hwako, nokuti ini nangu ameno papacho ndozvoshora kuti dai ndakamuudza here ameno kana kuti iye wacho aizviziva, ina hangu handichazivi. But ndaingoga chimuudza kuti wadii wangosiyana nazvo hako, wapfuurira mberi neupenyu hwako. Asi chakazoitika ndechekuti takazongoforerenwa kuti Rogers ari kungorutsa ropa, achingorutsa ropa. Patikamhanya kunomutakura kunomuendesa kuchipatara, aingotaura kuti mai vangu vandiuraya, mai vangu vandiuraya. Kusvika asvike pamubhedha wekuchipatara kusvika afe, aingotaura kuti mai vangu vandiuraya ende mai vangu vachazviona, tichapedzerana. And hameno to make things worse, hameno tingati coincidence here, mai vacho futi vanga vari kungochema vachingobhotomoka kuti Rogers mwana wangu ndaikuda asi waindiomesera, Rogers mwana wangu ndaikuda mwana wangu asi waindiomesera. I think taakutarisa life sezvairi, munhu wese angava munhu mukuru, angava iwewe wakateerera video inoi, pane imwe nguva munhu wese ano inonzi dark history, kaoccasion kaakamboita zvimwe zvinhu zvinonyatsaka noti zvinorema, zvokuti ukanzi video yacho taakuiplaya pane vanhu, even kunzi tikupe 100,000 tiplay video iyoyo ingava 5 minutes, munhu haakwanisi kutolerata that humiliation. I think muri kunzwa ndikutaura vanhu vakawanda vane inonzi dark history yepaakamboita zvinhu zvingava zvitombori zvemujolo, kuita zvimwe zvinhu so zvinoshoresa zvokuti asi unenge watoita move on uchiti zvakadarika ende zvinhu zvacho zvakatodarika zvatoo kumashure. Ndo zvinoitikawo pamasituation ana mai. Pane zvinhu zvinenge zvakaitika nekutsonga, nekuti maybe munhu angari mwana mudiki, maybe pane pesha dzaakasangana nazvo, pane zvimwe zvinhu zvakarema zvaanenge akasangana nazvo. Asi mwana manje anoshaya kuti okutsanangurira sei kuti iyi nyaya yababa vako iyi dai wangogara wasiyana nayo, inini inondiremera kuti ndikuudze chokwadi. Ndosaka ndangoti ndapota ukaona mai vako zvichivaremera kuti vakuudze kuti baba vako ndinhingi, kutongosiyana nazvo kuri nani. Pane vanhu vakakurira kumaorphanage one, vasikatombozii baba vake, asikatombozii mai vake, vakangokurira vari kumaorphanage, vakangoraswa vakangonhongwawo, asi vakatokura vakatoita vanhu vakuru, vakaita mabusinessmen, ende vamweni vakainventa zvinhu zvakatobatsira rudzi rwevanhu, the humanity. Tine one of the biggest inventions akainventwa nevanhu vakakura from orphanage asikatozivi kuti vabereki vake ndevapi. Saka ndiri kuona kuti zvinani kuti ungopfuurira neupenyu hwako. Pane zvakawanda zvaitaurika kumakuwa kwaRogers zvokuti ndichada kuzozvita pane imwe video inotevera next pane inoi. Ndakadzikama ndisina maemotions, ndakatodza zvimwe zvinhu zvandandisingazivi, vandiri kufungidzira kuti zvinogona kubatsira mumwe munhu.
Munongoziva kuti kumakuwa kunotaurwa yese ndimadhara anenge achisasa chako yaanenge tasa. Asi ndakaona zimwe kuti pane imwe point yaakataura inogona kubatsira vamwe ende handikatozivi ende ndakatodza chimwe chinhu. Saka pavidhio next week nei ndadzikamawo ndichazotaura. Asi timu rangu ndapota ndangoti mai vako unogara nawo pasi zvisiri zvehacho uvaudza mune zvakanaka. Ndaikumbirawo kuziva baba vangu. Asi kana musiri kukwanisa kundiudza hazvina hazvo basa. Mwari ndiye anoziva. Woenderera hako mberi neupenyu hwako. Munhu anenge atova baba vako munhu akakurera, munhu akakuradza rudo, munhu akakuchengeta kuti usvike pauri. Ameno mafungiro angu maererano nezvinhu zvaitika. Ameno kuti imimi munotiwo kuti